Rais, bana mantina gogo dziva. Vakamuda chuna, changa chana chikofiezi, chafa. Gogo dziva muri sei? Tiripo wakadiwa mzukuru. Atiji chakaitika nei gogo. Ndakavhunuka nyaya iyoyo ndakatya. Ah, chakaitika ndechekuti mzukuru. Ndakauya ndichitorwa nevanhu vekumarondera. Kwanogara kumarondera uko. Wakanga nedambudziko rangu wakasangana naro. Ramai wakafirwa nemurume wavo makore anokwana 12. Asi murume wavo ashaya kumakore 12 kudaro. Wakafamba wavha wanzwa une zvangu kuti hakuna mbuya dziwa anorarama ari kuGoromonzi vanobata basa irori redu rechivanhu. Saka wakazouya mumusha mangu muno muGoromonzi muno. Ndazviona ndaona apa ndasvika panapa. Ndaona kuti ndabvinza matare makuru chaiwo chaiwo. Aiwa ndizvozvo musoro. Eh. Vasvika mukati memusha uno. Vakauya amai acho nemhuri yavo. Ndobva wapinda mudare. Mudare muno. Ndobva wataura nesvikiro. Wataura nesvikiro. Ndobva waudzwa nhau dzavo. Mamira dzanga dzakaita. Ndakasimudzwa. Ndobva ndaenda mumusha mavo. Kumhondoro. Ndakabva ndabva kumhondoro ndikaenda kumarondera. Kumarondera ndokwanga wakavigirwa. Sekura. Asi vakanga vashaya kwapera makore anokuta 12. 12? 12 years. Munhu akafa. 12 years? Gogo? Vanga vane mwana wangu. Zvinoitikere zvinhu izvi gogo? Zvakatoitika muzukuru. Nyaya yakatoitika manje. Vanga vane mwana wamukomana mukuru. Mukomana mukuru mwana wamukomana mukuru iyeye. Mukadzi wake nemwana iyeye ndiwo airima fodya. Asi airima fodya zvokurima zviya zvokuti vaikunda musha yese. Zvokuti kana mambo wacho kana sabhuku aitotya kuti kochi chiri kuitika mumusha muno. Zvokuti kana kurima chikusakura chaiko aibva kuseni achisakura obuda mumunda usiku. Vanoshaya kuti azova kuti ari kusakurwa nani. Nyamba aishandisa baba wapi? Wake wakanga wafa. Wetikovheza. Wetikovheza. Mai vaigara pamusha pavo sekuti sei apa pando pamusha pavo. Mwana mukomana aigarawo sepamusoro apa ndo pamusha pake nemukadzi wake. Saka vaiti nguva dzikakwana 5:30. Baba vaya vaiuya. Pamba pemwana mukomana uyu. Vachobva kumakuwa uku. Votozwa kuti gogo goi. Vototambirwa nemurora. Murora ndaizwa kutambira tezvaro. Atambira tezvaro votovaisa mumba. Waisa mumba votobika sadza. Sadza nemuriwo. Votopa tezvaro rako votogara pachituru votodya sadza. Atezvaro vaibikira wangu akatoshaya kwemakore 12. 12 years wafa. Zvichitika zvinji. Zvakatoitika. Tezi. Chokwadi muzukuru zvakatoitika. Vakatoona vakatonditora ndikabva ndatoti aiwo nyaya ndozvayakaita. Takaswera tiripo. Tamirira nguva dzavanouya sibaba vaya vaya. Vachibikirwa sadza. Zvina amai vakanga vasina kutsanangura mwana wamukomana uyu nemurora kuti ndakudaura kuti gadzire musha. Ini ndinakatozokobukoredza musha wese ndikati unganai. Ndine basa randoda kuita. Ndobva ndaunganidza vanhu mumusha imomo. Vanhu vaungana. Dzase nguva dzinedzi. Ndonguva dzatakati rega titange basa. Ndofunga ndakapiwawo imba yekuti ndiitirewo matare. Ndikapinda muimba iyoyo. Ndikadenza mhepo ikauya ikataura. Dzakunguva dzamunoti 11 chete. Ndodzamunoti chi? 11 o'clock. Ndakatanga kuti munhu wese. Dzeusiku. Munhu wese chigeza kumeso kwako. Nemaoko ako netsoka dzako. Ndauda kuchienda kumakuwa kwakaiga chi? Mama kwaiga mufuyu akaparira kwe makore 12. Avanhu vese vakageza musha yese ukageza. Kwazi mbona mbuya? Kakubvunze mudzi wani. Chishe kutanga chakamboita kuti munhu ane 12 years. Angachimuka. Chakaitika ndechekuti mwana wamukomana mukuru aka zvakaita baba apa wakafa. Mwana wamukomana mukuru uyu akashandisa mushonga. Kumutsa baba wake. Amutsa baba wake vha kugara nawo mumba. Aichotaura nawo mazuva ese every day. Mande kusvika sandi vaitaura vese. Asi amai acho asina kuvaudza kuti baba uri kuya chi? Mumba mangu otobika kudza nemurora wenyu. Vaitodya sadza zuva nezuva. Pa 12 years. Mwana mukomana nemukadzi wake vachipa chi? Baba wavo sadza. Asi mukadzi wababa asingazivi kuti murume wangu achiri mupenyu akutotaura nyaya. Saka vazofamba vaudzwa nevamwe vazouya kuno Goromonzi mudare rangu irozi ndobva ndakazoudza nhawi. Ndaudza nhawi vati aitoda kuona chokwadi da kuti tizvionere tega nemesani edu nemwe mwana wakanga ari kunze kwenyika kuUK.
Ndobva wazouya, wauya mai ndikati aiwa chandiye munozvionera. Ndobva ndaenda. 12 o'clock dziya dzandikutaura idzi, ndozvakazwagisa maoko nekumeso nemakumbo. Ndikati ngachiende kumakuwa. Takafamba makuwa kwacho kwanga kuri kurefu. Takafamba usiku. Ndiri pamberi pavo vese. Vamisha. Yanga rusha. Vamisha wakareba. Ndiri pamberi pavo vese vakumashuro achiteera. Takasvika kumakuwa ipo dzakuita 1. Ndobva tasvika. Kana uchisvika kumakuwa kamuzukura hongozviki. Unototora dombo otema. Kuti ndokuti gogogoi kwacho vanchedu. Watema dombo wakupotedza dombo. Ndobva unozo mapedza kutema nedombo. Vanhu ndobva unozonopinda. Ndobva tapinda. Vandu vanongeza kuti guwa ndeiri. Tanongeza kuti guwa ndeiri. Vataenda paguwa ipapo. Tichienda paguwa ipapo ndakatanga kugadzira guwa iroro. Ndaga vanhu vese vachiona. Ndagadzira paguwa ipapo. Munhu akabuda muguwa, munhu vese achiona. Kubva wati tunge, munoziva zvazvinoita chipoko. Makati chipoko makamboona chipoko muzvikuru. Sara vachiona. Ndongoita chekunzwa. Handi zvinobvira moto. Zvinoiva zvinobvira moto. Anzo ongoona moto uchichi. Mawande ndoto chakutenda kumusha. Aiwa sizunzuku. Bukuzanzo ona moto anziya mawande. Wakatomuka sekuriwa vatomuka baba ivavo. Pamba kuwa ipapo wakatomuka wakagara. Wakatanga kutaura. Mwajona. Vanhu vachiona. Wazona akatogara. Dzinzarese. Munakafa. Munakafa. 12 years ago. 12 years ago. Angagara. Angagara. Akatichi. Pamba kuwa. Ndobva asanangura kuti inini handina kufa. Aita nemukadzi wake. Akadenza sitana mukadzi wake. Katina ndakufa. Ini ndiri mupenyu, ndatona 12 years ndichishanda. Ndichirimira mwana wangu mukomana upi? Uyu akavhatwa nezita rake. Uyu muroora uyu ndandonbikira sadza mazuva ese. Pa 12 years idzi. Dzese idzi. Ndandichisakura munda. Achiwana chi mari yeforge. Mira gogo. Gogo zvinamukuja zvinoitikereje. Zvinoitika. Chimuna kava 12 years ago. Anomuka. Mukadzi wayo anonzi akafa uyo ari kushandiswa arimo mumba ari kushandiswa. Ida anenge arimo kana ichokwadi chanenge asanangurwa chiya. Anenge arimo zvechokwadi anenge achishandiswa. Anotomuka ototaura. Handitorere zvirinye. Jesu chaanye kumberi futi. Saka akazotaura nemudzimai wake akazotsanangurira mhuri yese dzinza rese kuti aiwa ini ndakabva kare ndichishanda. Ndakuneta ndada kuchizorwa. Mukomana akabvunzwa kuti ndizvo here akati hongu. Nekuti mukomana airima fodya zvokurima zvinotyisa. Zvokuti aitotenga mota nemota. Saka like urombo wangu wakaita urombo achanza baba vake. Ndizvo zvochaizvo. Saka kuno vazhinji vanofa vaive muzukuru vanofa vanonzi vafa. Hangounzi hangofa rufu rusinganzwisisiki. Vazhinji vacho vanonga vashandiswa kuita urombo hwakushandisira munhu kuti afe ozomutsa yaya kumushandisa. Oona vazhinji vanonga kuita upenyu hwakanaka. Zaka gogo apa juju achaimika. Ndikuti ndakuti mbori Zimbabwe iri kuona. Ndizvozvo. Kwitika ndiji. Ndizvozvo. Ida kubatsirwa. Zvamageja. Nokumbira mungosvika pamakazwa batsira makapedza nawo. Then Jehovah zvosvika pekuti zvoni. Pazvakazosvika mbori Zimbabwe. Vanda kubatsirwa zvokubatsai saka zvakazvinoperera papi. Zvakazoperera pakuti ndinongoti gamuzukuru zvakazoperera pakuti baba vakazotaura nhunha dzavo mashandisiro aitwa nemwana komana nemashandisiro aitwa Yongo kafa. Vanga katogara ka takatovamutsa makuwa akatogara semagaro anongoita kuti vane mwana wangomana nemurungu. Vakatogara pachidhuru sekaravaita. Angari munhu here? Akatori munhu zvakaita izvi muzukuru ndakangoti inini imimi muroora sichiita zvavaita mazuva. Kupokenda vakaita zvi? Ha? Pokenda. Vangodzapia. Aiwa kamuzukuri inzwa kanyaya yacho. Titorego. Ai. Vamuka ka muyu murora uyu akanobika sadza. Ya zvikutyisa kugunye. Akanobika sadza murora tikachipa kuti zvako zvaita mazuva ese. Akatoya nesadza rake nenyama yehuku. Kati zvakatodya. Sezvaita mazuva ese akatopedza akatova nemhuri ese. Mhuri ese yakazotanga kuchema musha wese. Kuti chokwa takanga takaviga munhu chiita viga munhu munhupenyu akutoshanda. Ndobva watodya wakatopedza kutodya wakatogeza maoko avo wakatanga kunyaya. Ko ndekupi kwazvo izvi. Zvakaitika marondera. Mubhuku rekwani gogo. Kumarondera? Kwa chief nchoshe. Ndiye vhiri gogo muchijaurira. Sabuko gogo kana kune vanhu matambudziko akangoita kunge aya vakushandiswa. Saka zvinova kuti anopera here gogo. Matambudziko akadai so aya anotopera, hakuna chisingapere. Kunyanyanya kune vaya vanenge vachinzi munhu angofuma akafa. Kana munhu akangoenda vamwe vachinjonda aenda kunoviga mumwe wake abva kunoviga kana hama yake iye achidzoka anoskofa
mwanonga anovafira mudzira achinzi accident mwova zvakawanda zvinoitika gogo saramu kuti mungona munyika muno mutine matambudziko kuti kune vanhu vavaneta nekunzi mukadzi wechikwambo kana kuti murume wechikwambo vachishandiswa saka vanhu ava vakutambudzika ava zvinhu zvogonopera ikozvo vanhu vakutambudzika vanhu vese muzimbabwe ine dzimwe hama dzedu dzikunzi ndizvozvo gogo zvati mapindure ipapo muri Zimbabwe yakamirira kuda kunzwa kuti mapedza nyenjiji ngatipedzisenyei nyaya yangu yakazoperera pakuti vanhu ndizvozvo vanhu vakazokumbira kuti aiwa gogo takuchikumbira kuti baba vedu vazorore mudzimai achanga akungochema achidonha anga afenda saka pakazomuka paya akazoti aiwa tangokumbira kuti muchi hama yedu ichiita sei ichizorora isaanuko ichimutswa futi saka pakugadza kwandakazoita manje uyu achizoonekana akatoonekana nehama dzake kuti ndakuenda asi handichadzoki pangodzokera zvake ndobva adzokera saka ati ndakuenda kumalawi ndokutaura kwaakaita akatozobuda muguva muya muya akatooneka akatanga kutofamba nzira akatasa kunzira ichi yemalawi anatozodzokera mugomba maakanga aita sei akaiswa ndobva ati ndakuenda ndokuita kwaakaita iye achingoenda achipira gotsi amukomana mukuru akabva adonha vavo muroora uya akangoita unenge masvondo mairi ndobva ateera iye mukomana wekushandisa baba wake iye mukomana wekushandisa baba wake nemuroora aibikira ababa iye vese vakabva waparaosaka saka tiita kuti gogo isusu muzimbabwe munomu mune vanhu vanzwa vanoita nekushandiswa kune vakuitwa vakadzi vezvikwambo kune vakuitwa varume vezvikwambo vachichema nenyaya yemadzudzo aya saka zvinoreva kuti zvinhu zvinopera izvi gogo izvi aiwa zvese izvi zvinopera izvi hapana chisingambopera saka matare ino aya gogo saka tikuva kuti vanhu mhuri yezimbabwe kutoteerera so saka matambudziko aya vakauya kwagogo dziva zvinoreva kuti kugoromonzi munomu saka zvinoreva kuti kune nhaurwa dzavo dzine chekuita nemadzudzo aya kuti anopera ndizvozvo madzudzo aya anopera zvakawanda zvandinotorapa ndinorapa vane tsviyo vanodonha vaivai vanenge vachinzi vanoita nekungodonha ndinorapa vane henia ndinorapa vane siki ndinorapa vane kensa ndinorapa vane ndingati chii zvakare ndinorapa vaya vanenge vakasungwa vanda kusunungurwa saka izvi ndo ndinochika saka izvi ndo mishonga yachona iyi mishonga iyi yamukuona itori mishoma kuto neimwe iri mimba mumba iyi ndee ndakangoitira kungoti vanenge vauya vanenge vada kungoshandirwa panguva iyoyo ndobva ndangogadzira kuno vamwe vanoti vafirwa zviya zviya hama dzinosara dzida kutora zvinhu zvemufi woita zvavo kautora unga dzimba kaushandisa mhuri dzacho idzodzo vakuita vamhuri yavo yokuti andinoziva kuti mwana afirwa kazhinji ndivo vamhuri inotambudzwa saka izvozvo zviya zviya zvese izvozvo ndinogadzira ndinoita kuti gogo tokumbira muchipo namba dzenyu dzefoni kuti vanoda kuzokubatai vanokubatai namba dzangu dzinoti 0778717986 notenda muzukuru nekuya kwamaita kwakuti matambudziko akawanda ese tinobatsira nyika dzese dziri kure tinenge tichibatsira vari pedyo vanenge vachikwanisa kuuya anouya zvakawanda kusvitsa midzimu tinosvitsa svitsa manjuzu zvakare zvakawanda zvandinoita hapana chandisingakwanise kuita.